Akamangana ndiani? Nanti mangana ndoti. Ndipana. Ndinonza baba. Ndakwashe mbofu. Ndakwashe mbofu. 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 Batiwa ibuku fatwa miko. Vale madzimambo anofana kutonga chinondo ndakwashe mbofu. Garai apo, garai. Makatarisa ndakwashe mbofu. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Makamangarani. Ndakamangarira Doreen Mutasi. Ndakamangarira Doreen Mutasi. Ndakamangarira Doreen Mutasi. Doreen Mutasi okay ndani pipa mali. Ndakamangarira Doreen Mutasi. Ndakamangarira Doreen Mutasi. Mutazi. Mutasa. Pamusoro pekundimhura. Pamusoro pekundimhura. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuwandowani kwandine mhosva. Ndikataura makuwandowani kwandine mhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Nzimigo ndinzwa. Sinjaibuki paDoreen Mutasi. Indonzi Doreen Mutasi. Inondonzi Doreen Mutasi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvandikumangarira kuda kwashe mbofu. Zvidai zvandikumangarira kuda kwashe mbofu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Kana makuwando sungwa nemhosva. Kana mukaita makuwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari ngavandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Nzimi yangu igondinzwa. Zoraibu. Kwavari pakati ndiana. Ava ni mai vekwangu. Oh. Vane chavangazotaura yoda. Havana. Kana vati mumyaura idongogara vagama mekeka. Ana ticha vanguite. Kuda kwashe mbofu. Ndiye Doreen wamuda kutaura naye iri mudare. Mungapira iri dare naiye wachizvinzwira. Ya ndinopira dare achizvinzwira. Pirai dare. Inini nyaya yangu yakadai kuna Doreen Mutasi. Doreen Mutasi munhu wandaishanda naye kubasa kwatinoshanda. Saka kubasa kwatinoshanda isu takazobviswa pachinzvimbo kubasa kwataishanda. Saka tabviswa pachinzvimbo pataishanda takangozvibvirawo ndikatangawo kutoitawo zvandaiita. Doreen Mutasi taifonerana maringe nekuti ndivo vanhu vave pachinzvimbo chandandiri nekubhadharisa mari dzaibhadharwa kubasa kwedu. Saka paidiwa mari vaiwanikwa vachibata inini kuti ko vanhu venyu havana kubhadhara mari tipei mari ndoenda ndinobvisa mari. Saka munhu wandisina kuita chitema naye pakubva kwandakaita pabasa. Sekungoshandidzana kwataiita ndichitomutowo muzukuru yachiti sekuru. Saka ndowana rimwe zuva randakati ndichisvika kubasa. Doreen Mutasi ndakamuona achikwira mota akuenda kumba achiratidza kuti achaisi. Asi hapana kumboita awa akabva andifonera akati sekuru muri sei? Ndikati ndiri right muzukuru zviri sei? Ndikati ndiri right. Kanzi ndine munhu andifonera asi munhu andifonera nenew number mufoni mangu. Ndikati achiti chii? Kukanzi munhu andifonera achiti kune munhu akasvika kwandiri akandisiyira nhamba dzako. Andisiyira nhamba dzako asi munhu uyu akati munhu anga ari mutungamiri kubasa kwenyu ndiye andisiyira nhamba idzi achiti ndikugadzire. Kati kugadzirwa type ipi? Kanzi apa ndiri bhizi munozondifonera chi? Munozondifonera ndapedza zvandiri kuita. Kana kuti ngatisanganei mangwana kubasa. Nekuti mameseji ndinawo, nhamba dzacho ndinadzo. Ndikati pakanaka. Saka ini ndakabva ndamirira mangwana acho ndikaenda kubasa. Ndaenda kubasa ndakatoona kuti Doreen Mutasi auya asi akasvika achinangana hake nebasa rake nekuti semunhu akawana vanhu vatovhura. Ndikabvunza kuti pamwe vachauya kwandiri nemameseji aya nenhamba dziya havana kuuya kwandiri. Saka ndakazoona mukoma wangu achibva muPanning Bay achiti mafudei mapinda muPanning Bay mambonyatsonzwisisa nyaya yekuti agonani naDoreen mukati umu nekuti nyaya yari kutaura yakaoma. Ndikati ari kuti chii? Hanzi ari kuti shuwa sekuru mofanga nindire kuchipinge kuti vandiroyere basa. Inanha kutora basa ravo kaini ko vanoda ndoerei nekuti munhu yatotaura kuti ndakukonewa nekuda kuti mudzimu yako yakasimba nekuti zvandakanga ndanzi ndikuite midzimu iri pauri yaramba.
ndokubva ndati kuna mama kana zvatodaro manje hazvichadi kuti inini nadhore mutichinja nemashuku nekuti kana proof iripo yekuti mameseji avari kusenderwa nemunhu achitaura kuti ndakaenda kwaari ndichimuti aroye maikris aiwa zvakanaka zvinhu zvese zvofanirwa kuti zvibude pachena ndo pandakasumuka ndikaenda kuadmin yekubasa vaya vakasvika vakati nyaya iyi panapa hatikwanisi kuti titonge nekuti inyaya dzepamambo tikatotonga nyaya dzakadai tinosungwa neofisi ikwanei kwamambo saka takunyorera referensi kuti uinde kupi kwamambo ndikanyorerwa referensi ndikava nayo ropa racho rikaverengwa namambo apa pakumhara kwandakaita nyaya yangu ndo kusvika kwandakaita panzvimbo ino. Uyu wamabangarira uyu munoshanda naye taitoshanda tese panguva iyoyo kambani imwe mama vari kumangarira mune chekutaura here pamusoro penyaya yamuri kuona? Handina chekutaura ishe wangu nekuti zvavatsanangura chaizvo chaizvo ndo zvakatoitika kuti inini nguva ndakafonerwa nemunhu ndakati handidi kuita zvinhu zvemakuru regai ndivabata ndatoati sekuru ndine munhu ari kundisendera mameseji nekundifonera namba idzi handidzisii zvasvida kuti ite sei tionani ndofunga pandakavaone vangu vari mumota nichienda kubasa ndobva ndaona munin'ina wavo sekuru ndiri kurwadziwa kuti nemadiro andinokuitai zvinhu zvazosvika iri pakudai honai mese ava ndakatovaratidza ndikati honai but namba dzite sei handidzisii munhu yaitondinetsa achinifonera ndiri kubasa but inyaya kuti network inenge isinganzwiki ndopandakapinda mutaundi chingopinda mutaundi ndakabva ndatanga kufonera namba idzi achinifonera ndiani pamwe ndezvekubasa vakomana vangu vekupikiston vanondifonera bhozi vakomana vanongotora chero foni zvikanzi aiwa handisirini munhu wamuri kufungidzira here ndikati ako ndiani anga akusadayira foni vandamuisira meseji ndikati baba manifonera panhamba dzangu iko zvino hamuchadayira ndimani ndobva aisame zvikanzi chifonai ndaburuka mukombe ndopandakamufonera ndikati amandifonera handikuzivei zvikanzi mandifonera maita zvakanaka ndine varume vakauya mudare mangu varume vari vatatu one ane kombi mupfupi ane ndebvu vanhu vari kusiti vari kutaura ivavo ndoita sei ndovaziva ndoshandidzana navo ndinovati sekuru ndinovati mhofu zvikanzi ndikati kochi zvikanzi pane pangakati ndikugadzirei kutigadzira kuti ndaita sei ini handisi mukuru pabasa nditongoriwo munhu ari kuita sei ari kungoshandawo ko nhaye chindeye imi muri kupi ndite sei ndisvike pamuri zvanziri ndakatobva kuchipingi ndakatohaiwawo kuita zvandaitoita chi muno muchegutu apa ndakuita sei ndakudzokera pachipingi ndopa ndakakata foni ndikati ndite sei ndivafonere kuti ndozviri kuita sei ndozviri kuitika muno sa munhu aye ndakazomuramba musiwo wacho ndichida kuzama kuedza kuti ndite sei ndimubati paindisendera mameseji iwayo ndichitoti ndakutomutenda panera maita basa hakuna munhu anofonera wachikuudza kuti okochida kunzwai zvakamira sososo saka ndakatozoshamisika ndakusamumwa kunokunzi ndiwe kunokudari ndikati aiwa zvakanaka nyaya yakaenda kudari ana mambo ndivanogona kuita sei kudzipedza nyaya idzi patanga tichida kunzwa nditokuti iwe waudzwa nemunhu uyu step yawakatora kune uyu ndeipi? Ndakavafonera simpako ndobva ndavazivisa kuti kune munhu ari kundisendera mameseji pafoni pangu nekundifonera. Alright mwanangu, inini kuona kwandiri kuita vedare ndekuti uyu mwana uyu paakareceiva asina umbo hwakasimba anga asingafanirwi kutanga kufonera uyu asati awana munhu ari kuita zvinhu izvozvo nokuti munhu uyu akadhisapiya iwe ndiwananga uyu munhu anouya kuzopuruvha panapa obva adzima foni. Tine zvakawanda zvatiri kusangana nazvo mumatare ekuti munhu anogona kungokunyepera so kuti ndingada kuroya uchenjere obva adzima foni yake. Saka iwewe uchapariswa mhosva nokuti munhu anouya kuzomira achimira nestatement yake anenge atiza. And iwewe kuti uchipuruvhira dare rineri kuti chokwadi baba waida kuroya here hauna, asi pachivanhu chedu watovananga vakuda kupuruvha. Saka ini ndiri kuona kuti iwewe unofanirwa kuti utsvage munhu wako azotaurira dare kuti ava shuwa vakauya iko, nokuti iwe uri kunzvenga nokuti munhu uye aiti vakauya asi munhu wacho hapo panapa ende hamisi kumuziva
Foni namba hiyo ukaenda kuiconnect nezita lake une Rwanda. Munhu iye ndiye unosungwa manje. Uya munopa umbo kuti avazochokwadi vakashoka ndiri vachiita. Inzwa yemadzimambo. Tenderera yakatepera anza. Wakananga baba uroyi. Wakashandiswa. Munhu wepakati. Imi hamuzivi tsika nemagariro dzedu dzematare. Wakatowananga uroyi apa. Zvawaifanirwa kuita dai wasingade kunanga unenge wakati usati wamboita review secret yako uya kunombi kuone ndidedze munhu uyu utaure tiri papi nhasi ungadai une umbo zvinewo wakangotambira mashoko nehasha ndokutanga kwati go saka iyi shasha yakachenjera noziva mutemo uyu awaza testamama arikunanga munhu saka ndinanga uyu right witchcraft suppression act inatokudei mazi atitendere kunanga chii uyu ananga kamunhu kumuchenura wako munhu hatigone kumutsvaga nokuti uri kumisa ari mumhepo isi hatingambowane nguva yekuti titonge nyaya tichitenderera kuti enda kwekwenodii zvaifanirwa kuitwa naiye iye angati angoziva kuti munhu akundituma zvisiri izvo ndinange sekuri vandinowirirana nawo sekuri ndarwadziwa chaizvo unorwadziwa nenyaya munhu usina kuona angoita action yake matoshandiswa nemunhu iyeye imunovumidzwa kuti n'anga yabvawo kuchipinga yapiwa mari yoyezeti ndaona mudzimu yako yakasimba ambokwirirei kubva kuya odzokera asina mari yebasa zvingaite kana makazvitaridza zvei pane vanhu vari kutamba chitsotsi chakaita saka mutemo wedu nemwaoa chenyura sekura mudzimu yako amai kana zvikwani igare pai pasi wakavananga uroyi uroyi hunobvisirwa mombe mombe dzenyu mari ndeye gushungu uroyi akananga ava uroyi vari chii nechii ari kuti muzukuru avandisekuru muzukuru mwana wokurerwa mwana wavatete aiwa andimona mukushandidzana unogona kunzwa kuti uyu anoera dhuye anoera saka pakuti mai vangu vanozvarwa kwaera mhofu saka muri mai vanu muri mai vangu munhu wacho akamutuma kunanga n'anga yake hatisi kuiona saka ukatora n'anga ikauya musha ikanongedza mai uroyi ndiani ananga ndiwe uri paakananga mai uroyi kati mombe mari mombe dzenyu kuno dzedu i300 mudai ndaandichishamutaura kwedu ndizvo zvanditi akoma dzimambo mamwe chete kana igushungu saka mutona kakutombosumuka padarasunungurani iwo wadzidza chidzidzo zvinhu zvausina kubata umbo hazvikurumidze kudi vobva vabhadhara nehwai yacho uyu mutsure patemba makuhwa azere munyika muno achasangana nemumwe anomutaura kuti uda kuurayiwa izvozvi obva abhilivha kuti chokwadi iye ndiachaparamusa sezvaita ndidzokere kuna sekuru ndataura zvangu dare rangu ini muri kude mati kuti zvamwaya makananga kudari kwete zvandataurira unzonyaya mamuchidegwa inini pamusoro imambo nyaya iyi mumiro yakaita handiti ndataura mamiro ekundifonera kwaakaita akazofamba kutaura mubasa kumunhu wese kuti muchiona munhu uyu muroyi akadai saka ini vanhu vachindiona ka umirowo vanhu vari kundiona nawo inini mambo kuuya kuno kureva kuti ndazvipira kwamuri ndimi munoziva kuti mhosva dzakadai dzinoitwa sei saka inini handina kana chandinokwanisa kutaura pabatwa basa rikabuditsa kuti chokwadi chekunangana chakavekwa handiti ndizvo imombe vanobhadhara mombe kwamuri kana kuti $300 wai kwamambo kana kuti $100 which is $400 then iyo yavari kuita yekuti vazosumuka vachienda kuti uya azive kuti mazonzi makazodii inonzi stigmatization makufamba muchishambadza munhu urema hwake nekudini hazvitenderwi pamutemo iyoyo. Kana mukaenda kukoti uko ine charge
handiti mapawana ndopamune makuenda kumadamages kuti nekufumurwa kwandakaita nemunhu vanhu havasi mudare munoka kuti vazive kuti uroyi hamusi muroyi handiti ndozvavanofanirwa kuti kana vari munhu akangwara ngavachisiya munotanga kunogarisana zvakanaka. Yes, ndizvozvo chaiko chaiko ningi gushumbu. Saka kana yadaro tinobvunza isu kuti $400 yachona inouya rini, 300 yemombe, 100 yedare zvinouya rini? Ambuya ndichatoshanda ishe wangu ndozviunza after 2 weeks kubva nhasi. Alright, pakanaka. Yes. Ukaona time yataura yapera munodzoka pangu. Yes. Timi munouya kuzotaura handiti ka? Yes. Asi ndongo yati mutaisa. Next quote.